Streets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya isingafadzi yandoda kuti ndinge ndinosvitsa kwamuri. Unotoshaya kuti zviri kuitika mazuva ano. Handiti vazukuru kana tikaita maproblems zviri nani kushare nevamwe pane kuchengeta zvinhu mumwoyo. Unotoshaya kuti zviri kuitika, mhepo yachona iri kusimuka mazuva ano yakashata. Handiti asi chekutanga uri munyowani watanga kusvika pano nhasi, uchangotanga kutoona nhasi, aiwa tinokugamuchira nemufaro tichiti thanks very much for coming. Handiti chisubscribe nekuti usubscribe mahara kuitira kuti tirambe tingosangana zvakare. Turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Vazukuru, pane nhamba dzandaisa pascreen, vese vanoda kumaketerwa mabusinesses avo makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen. Also vanoda kutaura nasekuru munotibata ipapo. Ndichito zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru sei. Aiwa ndichitokutendai nesupport yamunotipa pano pachannel penyu number 1 channel. Basa richienda mberi. Mashoko andauya nawo mashoko asingafadzi emuchinda anonzi ebonzi, aizikanwa zvakanyanya nekunzi bonzi mugweru. Akanga ari bouncer. He is a popular bouncer wemugweru anga achishandira panonzi papablos chichiko pamegawatt complex amene ikoko kugweru. Handiti so muchinda uyu anonzi iye nekusawirirana kwaakaita nemudzimai wake, kakupokana kwakaita achibva abuda obva anozvisungirira akabva azviuraya. Chinova chinhu chinorwadza vazukuru kurasikirwa nehama nenzira iyi, nzira yekuzviuraya. Handiti kureva kutoti vana vasara dzatori nherera, mudzimai atosara asisina murume. Handiti tichiti nematambudziko kumhuri yarasikirwa nemurume uyu, nematambudziko kumhuri yasiwa. Handiti dai Mwari akunyaradzai panguva dzakadai. Tida kukurudzirana vazukuru kuti macases ekuzvisungirira ekuzviuraya awandisa. Varume kangati especially kuvarume amenoti chii chiri kuitika, varume vazhinji vari kuzviuraya. Menoti chii chiri kuitika? Vana baba kateererai, mukaita maproblems musashinge nekuda kunzi muri varume. Taurai maproblems enyu, taurai wana umwe munhu waunoshare naye dambudziko rako. Moziva kuti indakamboita imwe problem yandakaita yaitondiremera zvekutoti vazhinji vakazviuraya nekuda kweproblem iyoyo, but nenyaya yekuti ndaigara ndichiishare, ndaigara ndichitaura problem iyoyo, nanhasi ndiri mupenyu. Handiti hapana chisingapere vazukuru, hapana chisingapfuure, hapana dambudziko risingapere, especially kana tikatoshare nevamwe. Ndonyaya ndati ndoyezokuzivisa vazukuru, ndichingotai vazukuru musapindwe nemweya wekuzviuraya. Mweya wakashata iwo. Handiti imhepo dzisina kunaka. From Uncle Sign, the only Zimbabwean uncle, ndochandati ndoyozokuzivisai chakaitika KuGweruko chikatokonfirmiwa nemutauriri wemapurisa. Tichitoti from Uncle Saint neSaint TV crew, much love.